What's up, guys, wherever you are watching from? It's a Friday and we are indoors, guys, in Cape Town. Kuri kutonora, it's raining in Cape Town, and we are here to tell you about promotion iri Roy Ino Solar Company. Roy Ino Solar Tech iyo company iri Zimbabwe, Harare, and ine branches akasiyana-siyana munzvimbo dzakasiyana-siyana muZimbabwe. Ine promotion yainayo promotion iri kudai kupera musi wa 31 December takanonanga muzhara ndokutorirai tinenge takanonanga mujanuary disease, so mujanuary disease zvizhinji zvichidhura. It's not like vanhu vanenge vasina mari, but zvizhinji zvichidhura. So guys, garai mabata Roy Ino Solar Tech because this promotion iri kupera musi wa 31 December. Patinongopinda muna January vanobva vadzokera panormal price. So please make sure kuti wabata Roy Ino Solar Company yokuinstallera masolar padeni pako wherever you are in Zimbabwe, and also vari kuti ivo vakakwanisa kukuinstallera 3 kVA system solar vanokwanisa kukupa zvekare for free 200 watts solar generator. Ukainstalla zvekare 5 kVA, ukainstalla zvekare 10 kVA, unenge uchipiwawo solar generator inenge ine mawatts epamusoro zvichienda zvakadaro. Kuti yonge uchiziva zvizhinji about Roy Ino Solar Tech, you need to follow their page yatakatega pamusoro apo. Wotaurirana navo vanokwanisa kukubatsira kuti ukunge uchiva nemagetsi padeni pako. Havasi kungoita zvemasolar chete, vanoita zvekare zvemagenerator. Kwete zvemagenerator chete, vanoita zvekare zvemaborehole. Vanokwanisa kuinstallera chibhorani. Izvo zvisiri zvekugwehla, kana tichiti kugwehla tichitoti gwehla. Izvo ichienda namagetsi. Magetsi acho ndo avanokunzirai zvekare anenge achienda namasolar. So please bata Roy Ino Solar Tech before January disease. Nokuti muna January hamenoso mhepo inongofamba so. Vanhu vanenge vaine mari, zvoita sekuti vanhu vakadla mari paChristmas yezvo maya. Vanhu mari yavainayo hasi kupana nokuti vanhu vazhinji vanodzokera pamanormal prices avo muna January. Bata Roy Ino Solar Tech kana uchida kuti uve nemagetsi kumusha, whether uri ku-UK, America kana kuti ku-Uganda chaiko, you can just conduct them. Uvaudzoda kuti mundienderewo kuChipinge pana Kugwangwa anogara pazasi pemunzviru pane kwakadai mvura ndiri kwanhingi clean sabhuku nhingi clean, votokuisira masola uri kwauri ikoko. Vari kuSouth Africa makarongeka nokuti vane Roy Ino ine South African bank account. Vanongokupa bhengi ravo rekusouth Africa, votosinda mari, votokubvunza kuti dotide kupi, vanopinda nemotikari dzavo kungava kupi kana kupi, mungava mugomo, vanokwira vachienda vachinokuisirai vachimika sure kuti masara mane zvinhu zvenyu. Masola avo anosimudza zvakasiyana-siyana, mafiriji, matv pamwe chete namagiza nezvimwe zvokuchaja mafoni. Hatichatauri zvitokotoko izvo, tinotaura zvinhu zvinoda moto wakawanda. Batai Roy Ino Solar Tech kuti zvinhu zvingite zvakanaka, sei magetsi kumisha.